zvakaziwa mhuri yeZimbabwe. Ndinochingamidzai kuchirongwa chenyu chamunofarira. Ndina mukoma Nevha ve4 Brothers naMarshall munhu mumwe Junior. Sekukuvimbisai kwandakaita ndakati inini ndichauya nemari inokwana iyo kuita 20,000 yekubatsira mukoma Marshall munhu mumwe. Sekuziva kwamunoita kuti vari kudawo physiotherapy, kuenda kunoitwa mwiri wavo kuti uite zvakanaka nekudya. Saka ndinodawo kuti mukoma Nevha vakuru ve4 Brothers vatitauriro zvishoma kuti chii chavari kudawo kuti tibatsire sevaimbi takabatana muZimbabwe kubatsirawo mumwe wedu ari kurwara panguva ino. Chekutanga ndinoti makadi henyu mese makatarisa chirongwa chino. Chechipiri ndozoti ndoda kutenda zvikuru chaizvo zvaitwa navamalonga izvi, nekuti munoziva zvinoitika izvi. Ndoti ndiri mutano panapa nhasi uno, zvinouya mangwana hazvizivikanwa. Saka ndoti dai tese vamwe vese veindastry yedu yemusic iyoyi tichibatsirana kudai. Saka ndinotenda chaizvo nezvaitwa naMr Malonga. Aiwa, mazvinzwira. Inini ndinokuvimbisai mhuri yeZimbabwe semakore ese. Takatanga kupa mukoma Marshall munhu mumwe 30,000. Rwendo runotauya necheki ye20,000 yakatozara madhola iyoyi cheki iyoyi. Saka ndinoitambidza kuna Marshall munhu mumwe Junior, ndo mwana wamukoma Marshall munhu mumwe ari kushanda zvikuru kuona kuti isusu vaimbi vemuZimbabwe tibatsire mukoma Marshall munhu mumwe namukoma Nevha. Sekuziva kwamunoita takabatana muZimbabwe. Mwari pamuchato wangu kana notiye vakapisa shuko kana nevaroi vakapembera nekupururudza namakatozouya ndave mupamangwende mbereko yakaramba mbereko yakaramba. Ndakaenda kumadhokotera kunotariswa, dhokotera akati hapana chakaipa kwauri, mbereko yakaramba. Mbereko yakaramba. Ndakananga kwakona muri kunosvaga. Aiwa, apa ndipo pandakasarenda. Kana nepekutangirawo ndakapashaya. Ndakabva ndaziva kuti imba yangu yaparara. Muupenyu hwangu handive ndakabata mwana umwe.